mitauro yese tezvara tiri kuinzwa yezvematongerwo enyika ende tiri kuziva kuti vanhu vane jinja yekutarisira zvitsva kana kuti shanduko mu2023 election. But nhasi ndoda kunyeverai secret tezvara inosunungura nyika yeZimbabwe. Musi uchaziva wana weZimbabwe kudzosera pakurohwa kunoitwa nekushungurudzwa kunoitwa vanhu nebato riri kutonga. Musi wavachadzidza kuti ngatidzosereiwo zvatiri kuitwa, ndo musi uchautanga kuti ndo mviromviro dzerusununguko rwenyika kubva muregime change, kubva muutongi huri kutonga muZimbabwe. Ndo pachatanga regime change ipapapo. As long as vanhu vechinja vachigona kurohwa, macitizens achigona kurohwa wachitiza, as long as munhu achigona kuadoptwa in front of vanhu, ngatiti munhu in front of 30 people panosvika vanhu vari 4 nemota yeZANU-PF wosikuadopta munhu woenda naye, vanhu varipo vakatarisa wotosuduruka vanhu vese, hakuna rusununguko ruchawanika muZimbabwe. As long as vanhu vachiri kugona kusungwa nemupurisa ari pabhasikoro wari 5 wonzi handei kupolice station ndakusungai, hapana rusununguko runowanika muZimbabwe. As long as vanhu vekuZimbabwe vachiri kugona kutumirwa support unit yevanhu 20 wosvikoro vanhu 300 muHarare mutauni, hapana rusununguko runowanika kuZimbabwe. As long as masoja achiuya ari 30 kana 50 kuzovhiringidza vanhu 1000 vari paCopacabana, hakuna rusununguko runowanika muZimbabwe. Akutaurirai zvitezvara. We are far from freedom. Kana vanhu vebato reCitizen for Coalition vasati vakugonawo kuadapta vanhu veZANU-PF kuenda navo kunovaponda, hakuna rusununguko runowanika muZimbabwe. Because those that you call thugs, thugs idzodzo mukadziponda, mukaponda mathugs 5 eZANU-PF, ivo wega vanosuduruka. Because vanenge vakuziva kuti ninguva yakatorwa akaenda, pari kufungidzirwa kunzi vanhu vebato rinopikisa. Ninguva yakatorwa akaenda, pari kufungidzirwa. We are far from freedom. Kana vanhu vebato reCitizen for Coalition vasati vakugonawo kuadapta vanhu veZANU-PF kuenda navo kunovaponda, hakuna rusununguko runowanika muZimbabwe. Because those that you call thugs, thugs idzodzo mukadziponda, mukaponda mathugs 5 eZANU-PF, ivo wega vanosuduruka. Because vanenge vakuziva kuti ninguva yakatorwa akaenda, pari kufungidzirwa kunzi vanhu vebato rinopikisa. Ninguva yakatorwa akaenda, pari kufungidzirwa kunzi vanhu vebato rinopikisa. Ninguva yakatorwa wakaita 5 wega. Ndiri kutaurirai sezvara. Hazvipi zvakazoitika muZimbabwe zvekushidzirana zvinoita ZANU zvazvo. As long as munhu akaita samadzibabwe eshanduko achigona kutorwa mutaundi pakazara vanhu otoendwa naye onorohwa, obuda akazara chekasi kumusana, vanhu varipo, hakuna rusununguko runowanika muZimbabwe tezvara. What I be ZANU-PF, da kutaurirai nhasi. 2033 one is going to vote, and mark my word, muchaenda kunovhota, muchavhota neviwandu, movhotera iyo bato reshanduko, modependa vote, but figure ichangonochinjwa, and you will not do anything. Because vanhu veZimbabwe muri mbwende, muri magwara, makarara, muchiri kuhope, kana musati mamuka kuziva kuti bato rinopikisa rinorwa nebato rinotonga physically kupondana. You never have freedom in Zimbabwe. Izvozvo kana zvikaramba zvakadaiwo zviri kuitika izvi zvokuti munhu anopondwa otofa achinzi ndiwe bato rinopikisa, apondwa nevanhu vari kufungidzirwa kunzi ndewe ruling party, zvatopera, hakuna freedom yamunowana. This is a joke. Vanhu vebato rinopikisa muZimbabwe ngavadzidze kudzorera. Vanhu vebato rinopikisa muZimbabwe ngavadzidze kuadaptawo vanhu vebato riri kutonga. Mukatsakatisa 5 mathugs eZANU-PF, ndikutaurirai, hakuna anozoda kufa eZANU-PF, anoona kuti ndinofira musangano. Ende musavatsakatisa zvekuti mitumbi yavo inowanika. Endai munokande kumigodhi isashande mamaini, munokanda ikokoko 5 chete, 5 kuti wakawanda ba 5 chete, ndokutaurirai. I'm telling you, because vanhu vaya paanorara ega kumba kwake, but paanonoita hovyo vanoita wakawanda. Saka imi mukaitawo crew remacitizens,
rinoziva kuti ezvo takuda kuzvidefenda as the citizens. Mune mauda kuti zvinhu zviitike, noti zvazonzi anzi we are people of peace, kwedu hakuiti zveropa, kuzano ndo kunoitwa zveropa. Yakauya neropa iyi, saka zano isenzisa ropa. Saka muchiona ichiponda, nyika yakauya neropa, imuda kutora nepenzura. I bet asi zvakaitika izvozvo. I'm telling you today, Tezvara, hakuna freedom inowanika kana bato rezano PF richibvumirwa kuita zvarinoda nebato rinopikisa. Hamuna kuzoona zvakaitika paZambia pana HH. Vakarwa vanhu veUPND, vakarwa vakarowa nekutouraya vanhu vebato rePF. PF ndobe yakaona kuti hatisina power zvachose. Bato 1 kuramba tichidzidzira vanhu for 42 years. Wanzwa opa Muchinguri achiti hanzi topinda musango. Ane simba rekubata AK47 opa Muchinguri. Ari kudya achiguta, but ari kuda kutsikirira future life ye new generation. Kautonzwanza atinoenda kusango, opa Muchinguri kuenda kusango. Ripi raanoenda? Anorwa nepi sango racho? Dzidzai kuponda ndokuti zvinhu zviite muZimbabwe. Kwete kuti hanzi nyika ichatorwa nebhopen nevhoti. Toda kuzviona, we are going 2023 election. Chazara mutangochema kuti momhanya kukonikoti. Ezvozvo vamati sadiki muripi, AU muripi, haiwa zvimaorganization zvese zvazva zvakaora hazvimbokubatsirei chinhu ba. Zvirwirei muZimbabwe. MuZimbabwe muri kuda civil war, ndo inosunungura nyika. Kwete zvekusekerera nezano PF, vanhu hawabvi ba. Vanotonga kusvika madhonga akamera nyanga, mutauro watiti mazimutasa. Anotofa achisiya bato rezano PF ririko richitonga kusvika madhonga akamera nyanga.